Ah, muri bwino muri bwino muri bwino pale. Takasimba sekuru. Ah, kunachokiwa kuli terento. Kumasoko kuri raiti. Ah, ndiwe ngusikinya ngoma. Kudaro padoko pang'ono pang'ono. Chando kutonhora. Pang'ono pang'ono teza. Tinafambira gono. Tinafambira gono. Hapana, hapana, hapana. Mama, hapana. Matsitso. Matsitso. Magwera nusu. Kana kwangu kuzvirikwa futi zvemagwera nusu ngatime. Ogogo muri bwino muri bwino ogogo machambere muri bwino. Tiri bwino. Mukufara. Aiwe Hamusi kudaira muchifara zvakanaka mhosva ndei? Muri kuremerwa mune mabasa ka? Hanzi hanzi kufara bamhosva chindei. Tiri kufara zvikuru. Hamusi kufara. Kuona vasharuka vachititsika. Kabuduke mbira munako kali kumusana munako kabuduke mbira munako kali kumusana munako kana mukalamba munako kali kumusana munako ona kabuduke mbira munako kali kumusana munako ona kabuduke mbira munako ona kali kumusana munako Rasvika dzuva ratanga takapangana waminyuki kuti tipeze njambu, ndizvo? Amen. Ndiro zuva ramaifanira kunge muri kufara muchipembera. Ndizvozvo. Wamunyuki makazadza sango ramambo Mutasa nemakuwa. Kwaifa tutu musha menyu muno, ndikunyepa here? Ndikunyepa here wana minyu? Ndine urombo, ngozi chirombo. Wamwe hawana kufa zvakanaka, wamwe wakafa wachizviuraya, wamwe wachifa nguva imwe chete, nguva imwe imwe tutu mabhokisi musha nenyaya yengozi yatete. Ndizvo hamuchadairisika. Ndizvo. Musaite utsotsi sehwaita vana bambo wenyu, munopera makatarisa. Bambo wenyu aona kuti ndauraya tete, ndanyenga tete, kwakotora magamba ekuvhara kuvhara tete. Vana Minyuki, ndokumbira kubvunzawo, unotsvakei kuguva ratete? Ah, oh. Membwe rudzi inobara mwana ane ruzhumu. Mwana inyoka chii? Inyoka. Nyaya iyi dai yakazopera kare kare. Wana Munyuki wakazobvuma mhosva kare avo. Wachitekaira kuenda mukati memusha wachidzingwa. Wachitekaira kuenda mukati memusha wachitambwa chekuseri wachidzoswa. Ruiri rutatu runa. Amen. Wachida kubvuma nyaya kuti iripwe. Asi maitamba netsotsi. Ndikunyepa here? Kwete. Wega wega wana Minyuki. Wamwe wanga wasingadi kuti tete aripwe. Wamwe wanga wariko futi kusaidhi remagandanga. Nanhasi hatinawo. Nanhasi hatinawo. Ndaona maripa mapedza. Asi munewo mukama futi wacharipa futi. Nemhosva yeutsotsi. Nekuti wainyepera kuda tete marimwe zuro. Wachinyepera kumuda kuwakira guwa nekudini. Iwo mabasa awo akasvipa. Ndozvitaura. Mwana mbarye kushinyi. Asi chitendai Mwari. Yakwana nguva yekuti ndikusunungurei, ndizvo? Amen. Asi maimbondipopotera kamuchiridza tsamwa. Vana kuchema kwasharuka. Handisi kuda kusunungura mese asi ndakazviona kuti mune mwanasikana wamagadza mutoro mukamuripira tete. Hamuna kumuripira nekuda asi makamuripira kuti muzvisevhe imimi wapenyu. Hamuna kufungawo upenyu hwake mangwana. Ngauye apa mwana iyi. Ndidadzire ulisina. Ndinochibvondora, ndinochibvondora chete. Vondo vondo. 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 Ndinochibvondora, ndinochibvondora chete. Mambo Mutasa muri kupi? Mwana wandaichema kuti ndida kusunungura kusvika hondo yapera. Akagadzwa mhepo yatete. Wakanga wawirana newanhu here kuti wakuripira? Zvakaitwa mukusaziva. Wanga ungoriwo mwana mudiki. Ukangogadzwawo ndikunyepa. Ha? Ha? Asi utochemera kudai wasunungurwa kubviswawo mudare iri. Handiti? Kusununguka wose zvakaita vamwe vana. Ndizvoka? Kuda kukusunungura. Ndiyo munhu ndaichemera kuda kusunungura. Wanga usingazvizivi wese. Ndichitaura mudare raMambo Mutasa. Kune mwana akagadzwa akapiwa mhepo yatete. Handina here kuzvitaura Mambo Mutasa? Wana Munyuki handina kutaura here? Hamuchadairisi. Gara hako pasi mwana. Zvakangoomawo. Ana Munyuki ndiye mamakatora kuita chipupuriro chenyu kuti muregere kufa tutu. Asi chandinokubvunzai chii chamamuri kumbomuitirawo? Zvamanga maziva kuti mhepo yatete iri kutipedza. Mukatora mweya mukagadza pamwana mukamuwakira kaumba katete. Ndikunyepa here? Ndikunyepa here? Mukatora n'anga makatora yekugadzika kuti ngatiite so ngatiite so ngatiite so. Chii chamamukumbomuitirawo? Ha? Fira dhongi rakaora. Kana bhutsu zvayo nepatapata tete watinunura kubva pamakamboombera muchigadzika mwana uyu ndo pamakambozorora kufa maifa tutu imi wamwe wachinerwa nezvimabviribviri zvemamotikari wachifira ipapo ndikunyepa here zvimagirazi zvemamotikari izvi munati chinyi ichi chinalinga china munati chinyi imwe imwe ichi Viumira. Obrigado. Pane wakarohwa neviumira chaiko. Ndikunyepera na Munyuki. Makapera nechekuona. Nyaya izirikane kuzosvikira mubvisire mwana muripire. Matambura. Ndizvo ka? Asi chinorwadza vamwe wenyu hawasi kusununguka kubvisa chemuhomwe kuti titsunhure mwana uyu. Mondoita chirango kuti menhake iye ndiye ane mwana waakaisa. Asi muri kukanganwa kuti munhu yakanunura mese wana Munyuki kuZimbabwe nekuno. Moyo yenyu, moyo yenyu, moyo yenyu zvinorwadza sei? Akada here mwana? Haana. Dai kubva mamuri kumusapotawo kana kumuendesawo kuchikora, ndiwe mudzimu wedu uri kutinunura kubva ndimai wacho nyakubara nyakutumbura. Oh, akoshuka sauti wazviita hako, watinunura tese tive right. Nemwoyo yakaipa imi, chii chamakaita? Dairei akambopawo sauti kana shuka, ngasimudze boka, simudzai boko. Asi makatakura mweya wemufi kugadza pamwana uyu kuti chigara apa, ofamba nebvuri remufi. Makore mangani amakamugadza? Kubva kari karun'ono kusvikira so ane mufi. Atsvakewo mupare, aitewo senya, adidiniwo ii nechimweya chatete, ii una tete. Zvinorwadza sei warume, ha? Vana Munyuki, daireika ha, chibvisa injekete yacho, moti nzo nzo menhake yane mwana kuita mukuru imhosva. Rangariraiwo mwana uyu. Munofungidza kuti dai angakura so aibvuma here? Dairai mese, aibvuma? Asi ndiye Mwari wenyu. Ndikaenda kumakuwa ekwenyu, nhamba hombe iri pamakuwa apo ndeyekwaMunyuki. Ndikunyepa here? Ayo, ndikunyepa here warume? Asi pandakatsika nzvimbo ino ndichiti ndikubatsirei, maibatsira nondigara matare asiriwo. Handina kuora mwoyo, ndandisina basa nemi, asi ndaida kununura mwana uyu. Mese mungaite zvese, asi ndaida kununura mwana uyu. Nyangwe muome musoro sei, ndichamununura kusvika zvaita. Mambo Mutasa, ndakataura kuti munyaya iyi mune utsotsi, mune wakaberekeswa nehweseri. Baba wakati handina kunzwisisa. Mhepo ikati hambai munoona parinda rangu, ndikati ndinosvika. Mukandirambidza kuenda parinda. Tauraika zvamaibwabwadika, maitya kuti ndinonomutsaka. Daireika wana Munyuki, maitya unonotungidza gwenyaka, hazvichadairikika. Kutsika nekusatsikako zvava zvakafanana. Munhu wandairwira maningi mwana uyu, ndiye wandaida kusunungura. Imi matamba ujaha ko nyaya iyi aitomboinyunyuta, achimboipopota. Ndinonyepa here mwana? Asi wekubvunza newekutaurira, baba namai makandiita so nemhaka yei? Mai vemwana ari kupi? Akaita mwana here? Endako kuchikoro mwana, da kusunungura tororwe, wazwa? Ndikakusunungura unozoita sei muupenyu? Maiwe mwana, maiwe mwana, mwana isakomborerere nenyaya yenyu pamusoro paupenyu hwake. Zvava zvakaoma. Mama kutya kufa imimi wapenyu. Dai mangati tete ambouraya imwe misoro yakaoma iri umu. Wani wani yasara umu. Wamwe wanga wakunyepera kubata tuzvikwambo kuda kuvhara tete. Amunyarira na munyuku. Sekuru andina zvendaikwanisa kuita. Ndakaenda kwana Samunyuki kanokwana kuti aka 4 2012 pakafa bangoni nangu. Pana Samunyuki akandidzingirira. Ichokwadi. Wandidzingirira na Samunyuki. Ndikotenda mhosva. Eh, Vanhu aifa kufa. Ndikomupupurira mwana wangu. Saka ndaida kudini? Waida kudini? Chendanichadi kuita ndanichada kudini? Ah. Kudondodai munhu wafa, kudondodai munhu wafa, kudondodai munhu wafa. Ndodii ndiende ndodzingiriwa. Ndienda ndodzingiriwa. Saka ndanichadodii? Anhu aruramba ari kundofa basi. Wakafa two one time. Mwana wamwana uyu uri apo namukoma angu inini. Nguva imwe chete. Saka ndaida kudini kwese uku? Hapana. Ndigarisane nehama dziri ndidzingirira. Ndiende kwamunyuko wandidzingirira. Ndodii? Saka chendani chadi kuita ndani chadodii? Wangatosara kufa wacho ndini ngoti matsaona acho anga andiwandira. Kudai ndapinda nemotika, kudai ndapinda nemotika. Kudai ndakuwara. Ndakaenda nebhulawayo ndandisikazivi. Saka ndani chadodii sei? Hapana zvendaikwanisa kuita. Eh, ndiri mukoma wacho ndinopupurira. Wakauya kumba zveshuwa mwana wangu pamberi paMwari nevadzimu asi chakaita ndingadai zvakapera kudhara asi mukoma wangu wakaramba nanhasi ari kuramba kusvikirawo midzimu ichingotungamirirawo muchiona dare revadzimu richingodare kusvikira ta apo taari e tinobhurema naye kuti asi haana kuzotadza hake zvakadini wakauya Amen. Ndipo ndinoguma. Ichokwadi zvaari kutaura. Ukuwa kuri kutsaya tsaya kuti wodini uku. Ngekuti hatina kuuya ke. Tobvuma mhosva. Mukadzi wacho Simboti akati mai Fasi sunungukai kutaura chiremba akudaidzai. Makanyatso kutaura kuti inini ndakati murume wangu ngatitore hedu wedu mwana tipe ngozi yatete kuti zvinake tatambura kugara anzi tatisina kunoku kwacho pupurai hazvityisi machiremba ndiye vese ndataura vanhu pangu ndapedza chidambudziko hanzi chaida kumbodzi iye ndiyaingonangwa mukoma wacho kana ini simboti pandakasvika muna kundibvunzawo pamwana wenyu kuti wanga uchigara sei kana zvinhu zvese zvamaiti ngazvitengwe Simboti unoda kupangana newanhu. Handina wandaipangana naye. Ndaingoona iye murume achikwira achidzika. Nhasi wamwe wacho ndatanga kuwaona nhasi. Kuna baba munin'ina ava handimbodi kukunyepera ipa. Munin'ina wavo anogara ndakamukwazisa ndini mumundo. Asvika panapa nhasi anomboya koti pane muenzi ari pana ari kugarira doro. Ndaingo ndaiudza ani mungacho. Aiti ndaremerwa. Aichema aipambochemuka akagara. Dautaura chokwadi. Amen. Dai mukagara itoti umwe musi akamuka naforo kuti ada kotenga grocery. Handiti ka? Pakaoma. Zvino vachindogumira hangu ipapo simboti. Dare nderenyu chiremba. Chekuitawo ndandisina. Asi varume mukazvara utsinye, nyangwe tikapedza ngozi yatete, mukazvara utsinye uchamera utsinye mudzimba dzenyu. Munoona chinoitika mukadzidza kuitira vamwe utsinye ka imimi muchatsika munhu nebhasikoro mangwana nemudhudhudhu munobonya munhu munhu anogwapa mudhudhudhu wenyu bhafu uchada wamwe chainzewe so fanika mbiru dzinobira mvura dzidzai kuti kana iri nyaya yengozi ngatibatanei nhai varume dai ndakabvuma kupiwa mari dai ndakada mari ndisina kufunga mweya wemwana uyu dai here ndakaita nharo dzese dzandakaita idzi ha ndakarangarira kuti mwana uyu haana chaanodini njekete yamungade kundipa kana kuita sei haina kukosha kupfuura basa ndichaita mwana uyu nyangwe akasatadza kutenda asi mumwoyo make achazopupura kuti tangwena akandibatsira nyamariwodzo mwana wekumusha mhepo yaigara pamwana wekwamukotsanjera yakandibatsira ndiye ndairwirira kuita nharo handimuzivi kana nedzina rake handirizivi asi ndakazviziva kuti ndiye munhu amiswa kuti achipupurira Mambo ndikati ndida kusunungura wakaremerwa. Handizvene mambo Shumba. Mambo wacho muchimudadira futi. Kari kudenyi kamambo aka muchiita tumameeting twenyu twamaiita nemamwe matsotsi arimo munyaya yekuurayawo iyi. Kwanzinyi? Kwaita sei? Kwanzinyi? Maiti ndida kudii? Hondo yangu ndaida kusunungura uyu ndasvika ndichatomusunungura muchida musingadi. Uroyi hwenyu sarai naho, utsinye hwenyu sarai naho. Ndosunungura wangu chete. Bebebe. Hanyanani. Nemi. Ndopera ngawapera. Asi yasunungura. Munyuki. Wakati chii munyuki wekuZimbabwe? Bvisai zviende kupi? Kune wakauraya chii? Taurisa. Wakati chiremba bvisai zviende kupi? Kune wakauraya tete. Faya maningi ikoko. Zvakangotangawo tinoziwei? Pachataulikika. Pachataka. Ndakududza. Tinoziwei? Ndakudura. Ndikati handidi ba. Handisi kufaira ba yekuMozambique. Mukati chaya vadiki ikoko. Ndikati mm. Ngatikakatane chete nguva ngairebe tinosvika. Tunopera inzeve basi nekulomba tuzvikwambo twakapera kuvhara vhara mumisha mavo. Matsotsi aya. Matsotsi. Hapana angasingazivi ngozi iba iyi. Umwe nomwe anga akubata chekuzvivhara chipande chani? Chake. He musabude ba nemoto panze usiku. He musagote ba svingale huna risviki ba pahumba. He musadye ba tobve musadye ba chino chino. Ah. Ari. Zvakanaka. Ndazvinzwa. Rega ndisikinye zvangu ngoma ndipedze. Tichivenekana mune zvakanaka. Ndichakubatsira mwanangu. Tichasvika tese atei kudziko ratete. Wopairwa, wogurunurwa. Wazvinzwa? Usachachema. Ndizvo ka? Ukadzoka wobva waita zvechikoro. Wazvinzwa? Kusvika wapedza kosi yako. Yauri kuda pamwoyo pako. Pamusoro imambo hapana kupera ba. Tinoda kuziva kuti pachene vanhu vane zvimwewo zvavanazvo apa. Timbo patiri kumbira kuti mutijekesere nekuti apa mukati mageza ka mangwani tosara zvitofa. Nhai munyuki. Eh, tinosara tichifa mangwani apa. Pamusoro munyuki. Wazviita hako. Eh. Waakuda izvozvo nhasi. Uri kumboziva here kuti marimwe zuro ndaigarwa musangano? Ah, zvemusangano izvo ka. Pane musangano ipapo ndo pane vanhu wacho wati wane wane zvinhu zvavo zvavakatsvaka waigara musangano. Kana ndiri mu meeting yacho yaitwa iyo. Taking. Taking meeting. Kuona ndo pane nyaya yevanhu vane misangano iyi yezvinhu zvavo zvavanazvo izvi. Eh, nekuti mukatisiira apa ka tangosara zvimutoro hauna kupera. Pamusoro. Eh. Chakubatsirai zvamunoda. Vamwe tiri kutambura, tiri kutambura izvi. Tinoda kuziva vanhu vane katurika. Ndazvinzwa. Waenda kopfimba musikana bvaona munda une howa. Wotana howa unoisa pahembe. Uchidzika kuenda kumba kana kukumura hembe wosunga kumusoro woisa chii? Howa. Kuti wapwere waodye. Ndazvinzwa chichemo chako. Tichakurukura mukwecha kana kuti kwayecha toona kuti tofambisa sei. Apa ndichiri kumbochovha yatete. Ndikatanga kupfatsura iyoyo ka amwe matsotsi anotiza panapa. Hapana rinotiza apa. Apa hapana tsotsi rinotiza apa. Ndimbokubvunza umwe. Hapana tsotsi rinombotiza. Pamusoro mumwe. Eh, Hapana tsotsi rinotiza. Chimbonyarara. Wauya zvakanaka. Wawakagara nawo waka Unozviziva here kuti ane saki rembanje kuenda pacharge office zvakaoma. Kuwira nhamo panapa. Wotozviona kuti ndikaregera futi kuenda yowe. Wamwe wacho hawana kutouya ba panapa. Ane saki rembanje kuenda pacharge office zvakaoma sei munyika. Iwe unofungidzira kuti hama dzako idzi waishaya mari. Ava wane midhudhudhu, wane makomba egoridhe, wane zvinyi wakashaya mari yako. Waitonzi we bambo emwana ndiwo akapereka mwana zvionere. Uyo atoshinga kubvisa hondo yese yekuti ndisunungure mwana wangu. Ndomweya wanga wapaari. Wanzwa? Wanzwa here? Asi wona kamunyukiwo uri baba. Uyo ndibaba, uyo ndibaba, uyo ndibaba. Tikapedza izvi mweya unosara uine uyu. Kana mangwana ukasangana netsaona kana uyo akasangana netsaona anobvisawo mari. 10 dollars. Kana 5. Uri kuzviona? Kana tida kuwaka musha ngatisanyepere kudananaba. Musamuwenga basa raari kugadzira nyangwe dai anga akaromba kana akadini ngozi haisi yake ndeyabambo wenyu imimi. Yes. Yes. Nei muri kuita sezvinonzi pakaurayiwa tete uyo anga aripo? Ane bandiko here raakapiwa? Ane chii chaakabata ipapo? Mwana, andizvo. Pamusoro pezvo unokubvisirai futi mwana wekuti imimi wacho muri kutodada wamwenyonga uri kufa tutututu murarame wobvaisa futi mwana pamusoro pamusoro pazo bvisa futi iwewo nemwana wacho bvisa pahombe ndiwe iwewe mweya rudzii izvozvi izvi muri kuchemera kuti ndigobore ka munda eh, muri kuchemera kuti giredha rauya chigiredha tione rasvitswa naani giredha racho ndiuye pano ane pfuma zhinji yasenza kuti chiremba asvike pano ndiani ndiye wacho kai imbwa yacho iyoyo dhongi racho iroro rakakuisirai mwana wekuti mupone futi nyatsai kumbofunga masoko angu kana muri vanhu vanofunga fungai basa rautaura munyuki idiki hapana ba uyu nomutaurira zvaari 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 nezviri pamba pake netumhiko twamadzibaba netwaani netwekwagudhudza tsuko nowakuudzai neuko kune zvidzimu zvinobuda fofa fofa uko zvinopisa dzimba ndokutaurai misikanzo yese yamwapera kuita hapana baba aiwa mira asi ndinorwadziwa kana musina mwoyo upi one waona shungu yako yoda kuti dai wana baba wangu nana mukoma wachena ndizvo ka tigare upenyu hwakaita sei wakanaka tinochena here tine mweya wakadai chekutanga ndinoda kuti vanhu vanini ndoda kufamba nawo kana tauda kufamba ka ngatifambei chifunga sahwira rudo rwungani rwandakaita munhu wandakafunga pane mimese ndaka chiso chemwana uyu ndochandakarwira ndikachema unofunga here kuti ka 1000 kana 2000 zvakakosha here kupfuura upenyu hwemwana uyu anotengwa ni 2000 here chii 2000 panapa tikaswera tati hambai tiyakodobore kodobore mumatombo tuswera takabata ka 2000 Ndinoenda neupenyu hwemunhu asi ndakarwadziwa ini kuti ndimuitire nyasha zveupenyu hwese ende ndichamusunungura asi imi makuchemerawo wapenyu kuti dai watisunungurawo giredha muda kucheneswa muine mwoyo yakasindimara tangai matsonora mwoyo yenyu Mwoyo yenyu yakatakura uroyi. Uroyi ihwohwo ndowandotanga ndabvisa. Nemhaka yei muri kuita utsinye? Pa 3000 uri kubvisa 10 dollars. Uri muchirongwa haumo? Ndipindurei. Naisawira. Unenge uri muchirongwa here kana kuti haumo? Unenge wakabuda. Kuda ndikati ndikamuka hangu ndakati usapairwe pandizvozvo ndongokufananidza neuya aidzinga vanhu makafanana chirango bazi chekuti ndinoiso hope ndoende kogezeswa manje hakuna anofurira yakararama nharo zvandiri kutaura izvi bvunza mambo mutasa ndakaita nharo mambo akati siya zvakadaro mambo akati gurunura ufaye wekumozambique ndikati aa ndinokuwadzisa newasina chii mhaka. Ndaitadza imi. Wondevhala ina umimira here nini apa? Haina here? Waenda kukoti kangani? Wamwe wakasungira wana kumataundi neni shumba yengozi. Chii chanotadza? Imi munotoenda koita kukumbira mushonga koromba kuti ndivhare nditsike. Muchivhara ndichivhura. Muchivhara ndichivhura. Muchivhara ndichivhura. Kubva pandaitanga magara pasi. Maiti inodzima ka yadzima here iyi? Ndichazorora tete ndamusvitsa mumba kwavo matambirwa masunungurwa. Ndizvo ka? Pepepe. Rangu basa ndaita sei? Ndapedza. Ah, ipapo chimbofunga. Iwe ndanzwa uri kutaura sterek une shungu maningi. Chimbogara pasina nababa wako wanyatsoonitaura uri kufungei panapa. Ngozi haigezwi nesipo. Wamwe wauya panapa nhasi. Wakauya here kodhonza uyu? Wanati uri murombo anoshaya. Wakauya here kodhonza uyu? Wakamboitawo sei? Chii chawakaita? Ngoma yandinotamba kunoku ndeyekusimudza pfumbi yatete. Handi ndizvo? Mm. Takuenda kuZimbabwe makuya kupairwa. Ndizvo ka? Mm. Ndikachema nemudhara uyu. Shamwari usaite mwoyo unenge wehama yako. Ukaramba kutambira vanhu ka? Tete akuuya kuonetsa imimi. Uye akazvipira kubvuma kunanikwa. Munozviziva here kuti hama yenyu ndiri pakati pezvirango yakaenda kosungiswa ikakumbira peace order kukoti? Munozviziva here? Muri kuzviziva here imi kana musizviziva baby? Amweni hatizviziva. Peace order yekuti ndisasvike ba hatisuda n'anga ba musha hatisuda chiremba ba uyu nga peace order asati aone neni ba kuda kuvharidzira dhiri rawaiita iri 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 ndiwaizviziva zvatete ndikasimudza mukomana uyo ndikati uf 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 katatu enda kukoti mukomana akaenda kukoti bva tasona magistrate vanzi ah shamwarika dzokerako kumba ende mogadzirise misha hazviti ndikupipisodhava zvine zvaripo mbari koforo Chinondibhowa namunyuki kautsotsi aka muri kunzwa kekunyenga chitunha kurara nechitunha kukwira chitunha kufira chitunha nekunana baba wenyu futi wanga uri kunyenga wana kurara newana iwe matsotsi wauramba madhiri koi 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 wana harisi gumba zvinoita here iwewe ushamwari wakagarapo enda kokwatamira mwana wako kana tikati mwana apanduka akuita chihure kubhawa unoenda here kunokwamira mwana wako kubhawa chihure mati makuita chihure pindura samwari bvunza vana bambo wako Izvo ana bambo. Ana bambo zvinotaurwa. Zvinonyadzisa kufumura chi? Kufumura dzinza. Hazvina kukwana. Zvakatanga pakushaya pfungwa kuuraya tete. Shuwa monyenga chitunha. Koi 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 chitunha. Zvakangooma asi zvirimo mudzinza. Zvisinei, tida kutsika dungoma vanhu vakutonorwa tifambise nyaya yatete zvakanaka. Ndine panhu wani pandinoda kuti ndibatsire mhuri yekwabhokisi nekwamunyuki. Sorry zvenyu tine urombo padare ramuri kuchemera kuti dai sekuru vatiklinira musha tanongedzwa one by one. Basa iroro vanorigona chaizvo ndoravakatotumwa. Asi urombo hwatinawo ndewekuti basa ratafambira nhasi nderekusimudza tete pamusha pano timuendese kumusha kwavo. Iyo ya next chapter kana makuda kucheneserwa musha ndofunga kuti kumusha kwasekuru munokuziva munosimudza sekuru mouya nawo pano munotorerwa dare renyu one by one Makaungana sedzinza, mumwe nemumwe anonongedzwa. Zvanhasi handikunyeperei kana kurova imbwa ndakaviga mupini. Ngandiro dare ratafambira. Munenge mandivharira kunze. Mm. Ini ndakuvanhonga. Hatisi kuramba ipapo. Kana vati ivo kuda vari kuda vafumure here matsotsi. Sekuru izwai. Kana vati ivo vakuda kuti muite basa iroro aiwa tenda kutaurira. Munhu ngabatwe. Asi ini sekuru ndaimbokumbira hangu pachezvangu inini. Inini hangu ndakabvira kuzvipira. Muri kuona zvangu bvirai kududza. Iwe ndikubatsira. Eh, pangu chaiko sekuru kuti muri kuona pangu chaiko zviya. Ah, musandisvisire ba makasununguka. Tiri pamwe sa. Eh. Tiri pamwe. Aiwa tiri pamwe. Tichataura hedu. Hapana chinombonetsa baba. Tinotaura zvakanaka naka. Nyarara hako. Ndinewe. Handizvoba? Ndokurasiri. Ha? Ndakaita rudo kumwana wako. Handimudzivi. Iwe hauna handi kana iye handidzivi. Ndizvo chaizvo. Asi ndakazvibva kuti handidi kusvika ndamusunungura. Mabatiro acho ndiwo chahya, ng'ombe dzeumai ndiwo chahya nemukadzi wako. Send haundipi futi. Giredha basa rangu nendapedza. Handizvo unonzwa sei? Kana ndikazofa chimutumbi icho chikaita fereseri fi kudzi chaiyo chimweya chichafa ndichatauri anondifunga basi kuti chiremba uya uya chiremba uya uya ananibatsira kana achigona anouya nandege kupukupukupukupukupuku ndau yake yachema chiremba ure handisvoba Dai ukazorege kuya kwachema chimutumbi ichi unoregereresa uyo unouya ee pirigado aiwa nokubatsira zvakanaka. Vanhu vekuno kuna kuti havana rudo. Ndazwa kuti mwana adonopairwa mangwana. Sorry. Kupairwa hakushandi mahara va. Pamari yamuchishandisa pakupaira mhuri yepanapa. Muridza muruka. Asi pamusoroi vanhu vepano hamuna rudo handiti ka ndofunga chiremba nyanga kutamba ngoma handiti ka ndiye chiremba kana hupfu chaihwo mupureti handiti hamuna rudo kana zvora zvaro asi chiremba wenyu here vabereki ndanyara Kushaya kana hwana uya kotsigira tete kana kupfupawo tete wenyu kana kungomukandirawo chero chinhu kana chinhu chekukanda sewapinda mugiraundi wakatamba kana chiremba kana hupfu chaihwo Ah, tete chimbouraya tuzwa wakaita padaidzirwa paya kunzi vana munyuki pinda mugiraundi pashaikwa apinda kunze kwababa avo sekuru avo ndowapinda mugiraundi tiri kuita zvisingaitwi pano ndanyara Ah, ngatimbowirirani tete tete ungangoendere uchisiya usina kumboti ukambouraya 3 zvinoita Ndichaurayisa wira. Ah, asi tete ndainzwai tete chikumbiro changu ndikada kuti mutsauraya vadiki va wakuru wakuru awabambo wabambo awa ukatora 3 Ndinouraya nekuti nipa yacho iri kunaka ngawandipe nipa ndidhakwe. Chidhakwa chinouraya kandiuraya ndakadhakwa. Ndasiririswa ngemwana. Ndichauraiwa ari kutaura chokwadi ndakati wakaoma misoro kunge madzibaba avo. Zvino ndafara havasi kuoma musoro. Dai vanga vaoma asi vari kuoma musoro vachaenda kumabhinya chiremba. Tofamba nevari kufamba. Ishona hombe. Ishona hombe. Wane nharo wachamira apa wasingadi wamira apa. Tinotozvitanga kana izvozvi sahwi. Aiwa tinozozviona hedu kwaiyecha hazvina mhosva ngoma yafa vanonga vatambe ngoma Baba ngoma ichatambiki pasina arya. Taurai chinzwa. Itani kuema mbuya. Itani kumira. Pamusoro ichiremba. Pamusoro idare rese rakaungana pano ranyamukwarara. Dare ranyamukwarara. Inini ndini mwana wanyakufa. Zvandakamira panapa. Ndiri mwana wanyakufa ini. Ndini musikana wacho nemukomana wacho mudhara umwe wamboona mumba mouya chembere iye. Ndiro dangwe remumba mwamai. Kouya umwe mukomana ndozouyawo inini kouya umwe mukomana wakafa wairi wakafa tanosara kuti inini ndini ndakatamba nhamu yamai wangu kufa kwaakaita ndiri muno manyangwarangu kuzimbabwe kwandakaenda kwakutiza hondo muno wabva ndakwira kuzimbabwe asi ndiri mwana wemanyangwarira muno ndine vana 12 wendakaberekera muno manyangwarira ndikazoberekera kuzimbabwe 12 wana ndakamira panapa kufa kwakaita mai wangu kwakandinetsa ende kwakanditambudza asi hakuna kunditambudza hangu ba ndakafunga kuti mhai zvaafa ari kubva kumhamba kwana chaibva iri vanhu vemwanyangwarira muno mhai wangu akamwira mhamba kwachaibva kwasteva chaibva ndiko kwaakazobva achizouya kunongwa pabhiriji repachapata apa afa ndikadaidzwa ndiri kumba kwangu iyo kuti mamuzika iwe mhai wako afa ndikati chinyi kani ndikazi wafa ari kubva kumhamba Saka kutaura chokwadi pamberi paMwari nepamberi pedare, mai wangu zvaakafa inini andisakafunga kuti waurayiwa ba. Ndakati mai wangu wafa ngemhamba ngokuti waimwa mhamba zvekuti hapeno. Saka ndakafunga kuti mai wafa ngemhamba. Kubva kumurume ndisvike paumba kumba kwehanzvadzi yangu paSamgodwa ndopanga parugara hanzvadzi yangu inini doko pane mukoma uri pano. Ndisvike shuwa mai yangu warara mumba watamba tamba chinyi kani tamunonga pabhiriji repachapata ari kubva kumhamba kwani kwachaidza. Oh. Hapana imwe pfungwa yatakafunga kana kuti zvakambodini but takandoti ah imhamba. Kwakutogara. Kwakutotora munhu. Vanhu vakazviona vakazviona kuti munhu haana kufa zvakanaka ba. Vanhu vobva vaenda manika uko. Kotaurira kuhamba kuhurumende. Kotaurira kuna mai wafa kuno asi haana kufa zvakadini ba zvakanaka. Saka polisi yekumanika yakati ah enda henyu mwokose munhu. Haizi kuuya ba yakandoti endai mwokotse munhu iri ikoko. Zvakanaka. Vanhu vouya vakati taziva endai mwokotse munhu. Zvakanaka. Wakatanga gwara mai yangu ndinini. Samuzika watumwa kwandarade uko kuzi endai motenga jira fuko rekufukidza mbuya wangu murume. Inini ndikasara zvikazi iwe uya wambe gwara mai yako. Shuwa ndakatakura badza kuenda naro kotema guwa kuti vanhu vaone kuchera inini. Zvakanaka. Kwakuchera. Kwakufishira mai yangu. Mai yangu akagara mazuva matatu aya ari muguwa. Echifo polisi iya yabva yauya kubva Manika. Kusvika Manika ikati fukunurai munhu. Mungondozviziva zvezvo hurumende azvirambwa. Fukunura munhu apedza mazuva matatu ari pasi. Kazi fukunurai. Kwakufukunura. Musena wandinaye wakandiroora warume. Ah musena uri right. Handidi kunyepa handi kumanyika ba musena kumba kwake mavhonde. Asi musena wangu uri right. Ende une rudo. Ende une chido. Handidi kushora mwana wemunhu handi ndakamubara dai. Kwakufukunura. Vanhu akatiza. Munhu waora munomuziva zvekuti wambopedza mazuva matatu uzofukunurwa unonga wadiniko? Unonga washata handiti? Asi muzika wakamira samukwambo. Peno nawo akamira nawo kuti akamira nawo matatu kana kuti 4 5 peno kufukunura guwa remunhu kubvisa munhu muguwa kutsveta panze. Hurumende haina chayakataura kuti zvizi wafa ngemhamba haina kutaura kuti zvizi wadini hapana kutaura tukazifukishirai munhu. Vanhu vakutora mushani kuvhara mhino idzi nehwema hwashata zvakanaka. Nhasi uno muzika uya wafishira mbuya wake hapana chitasu. Asi sekuru wangu uyu Patrice Box wakafa pano baba wewana awa ndisekuru wangu uyu. Wakatsvinyira hanzvadzi yangu yakafa kuti iwewe zonda iwewe ndiwauraya mai yako. Kutaura hanzvadzi yangu kuti zonda ndiwauraya mai. Zonda wakachema hanzvadzi yangu sekuru kunditi inini ndindauraya mai yangu inini ndauraya ndichida kumudini ndauraya mai yangu kuti adini kazi ndiwauraya mai yangu. Zondai wakati zvakanaka kuti ndini ndakauraya uchadini ba uchandifukira. Zondai kwakutogara. Zondai kwakutogara upenyu hwese kusvikira Zondai uyo akazofawo ndiMwari wake haazi kuurawa ba wakafawo ndiMwari. Kumba kwake kwarugara kuchirodzo kune wana ariyo gumi rewana uri hanzvadzi yangu muchirodzo. Saka ndabvunza zviya mukoma mumba kuti wana wako Zondai wauya here akati ndakatumira masoko. Ina hapana neumwe uri pano. Dii pane mwana wekwaZondai here pano? Haasati havazi kuuya. Zvakanaka kwakugara. Chakazondishamisa inini ngechekuti pendakatiza hondo muno kuti ndiende kuZimbabwe kwendiri. Handisi muZimbabwe ba ndiri mwana weMozambique muno. Tere rangu riri pamhiri apa nemwakapfeka zviya musiyenda mbouya uya pane mukororo wangu uya uri apo ndipo pendaigara miti iripo yese tisu takasi ndini ndakasima nemurume wangu zvakanaka kwakugara ndabva ndaenda kumusangano kuDominic kwaMutare kuRoma ndishamiswe ndionesa muzika wateera kuDominic uko munaziva zve pamusangano vanhu vari pano hawashoma saka muzika wakasvika akanangisa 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 wabva andiona kuti mai mwana uyo wakamira apo uyo wabva atuma umwe mukadzi zvikazi mbuya endai mondaidzirawo mukadzi wakamira apo ndizoona umwe mukadzi wabva uyo andibata dress imwe mai imwe mai ndikati we zvikazi pane murume uri kumuda ndikati murume uri undida pamusangano pano ndiyani zvikazi pane murume uri apo uri kumuda hazi uyai pano ndakaenda nemukadzi uya kusvikapo ndonesa musika wapo wamira pasanga pasangana ndakati i ndakandoti baba kwakanaka zvikasi a ah, akuzi kunaka ndikati hu ndikazi vanhu aikwasabhokisi wauya kumba kwakatyora vakarohwa tete kotaura kuti kwasi tisu takaurayani mai enyu kungototaurana chokwadi pamberi pamwari kuti tiri kuenda kuchechi ngatiende konamata mwari haiho inoti atumwa zeno kuti mamuzika wacho ngauye mukundo wacho ngauye kwakubva kudominiki kosvira mabhegi kumba uku kwabva ndatorana nababa kwakudzika kunoku kusvika kunoku wobva azwa kuti mai muzika uya wadini wauya zveshe watakaona vanhu vepabhokisi pano nevakuru wavo vakatuma ana baba ebhero peno nana sanamba vakauya navo pambo pedu pakatyora imwe vanhu vekwakatyora muna dairo pamwe zvimwe zvinonga zviri zvekunyepa muna ndidairo kona wakazviona ngano andidaira svika muzasi mwemuti pamba pedu pounga ona zvekabhokisi wasvika nevakuru wavo vangoti tauya kotaura kuti tisu takauraya mai enyu vaya kotaura kuti tisu takauraya mai edu vanhu vakakatyora vakati isusu tazvizwa isu hatina chatingotonga nekuti hama yemwe akauraya ngeyenyu dai ari mwana wemwe akatyora muno tiine matongero etaita hino tazvizwa hedu asi chikuita isu hatina nehama yenyu mungondoziwana zvakanaka ndipo pakazobva vanhu vekabhokisi pano uchienda kwamunyuki uko hama dzavo kotaurirana kuti tisu takauraya tete shuwa sekuru uyu paakasvika kwamunyuki unga zvinewo wakasvika ndiripo pamunyuki sekuru wepano ari kuenda kutaura kuti ndini ndakauraya tete wasvika ndiripo wakusumirana nyaya dzavo dziya naana sekuru wana sekuru avo misoro yavo yakati omei wekwamunyuki wacho vadoko misoro yacho yakati papata zvakanaka munhu asvika kotaura ndini ndakauraya hama yenyu wakubvunza kuti ah Hino zvemwaya kotaura ndini ndini ndakatakauraya hama yenyu saka iyi uri kubuda here sekuru bhokisi vakati ayo haasi kubuda apa ndikati saka mamuziva sei kuti ndiye uri kuuraya kumba kwenyu akati petiri ndofamba tiri kuzvizwa kuti tete ndiye uri kutiuraya shuwa vana vakapera mbumba vana yetinoziva pano akati haa chimbodzokera hako chimboenda woona kuti abudira pamwana wako kuti abudira pamukadzi wako iwo Evison wozouya wotaura kuti tete uyo wakubuda tochizouya uyo Evison woti hoo here ati ho zvikazi asi hatidi uzokuona pano apa muri kuti munhu enda waona kuti akabuda uzouya wotaura apa mukati munhu hatidi kukuona uchizouya pano saka munhu ungozouya kana akazoona tsaona uchauya here kotaura kusvikira kuti azobate mwana ko handidi kubata mwana ngekuchiti inoni kusvika ndichada kotaura kuti kana dai anga ari kubuda ndiende kotaura kuti tete uya kubuda hazvichadini ba hazvichaiti saka nganditombozvidefendewo ndikabatawo mwana pamwe zvingondidini ndiyo nyaya yacho tingototaurira nechokwadi nanhasi vana sekuru vangu avo ka uyo ndiyo rubudirira sekuru wangu mudoko sekuru uri iyo iyo ah, idzviti kuti titi idzviti kuti titi zvakadini nanhasi uno mukowa ngeumwe wakagurirana ngefenzi kudai urita zvekudongorera ari mumba kudongorera kuti zvinyivo zviri kuitwa pamukowa pano ameno asi pfungwa yangu inombofunga kuti asi sekuru mukufa kwatete anga arimo ka iyena uri kuzimbabwe pfungwa yangu inomboenda ngekuti maomero acho akaita ka mm, akanyanya akanyanya kunyanya asi pendakaisa simendi mhaiyo uko ndakamudaidza ndakaenda kwakadaidza vese vari waida ana sekuru ehe takuda kuisa gwara mhaiyo simendi nekuti vamwe vese vasimendwa mayangu ndiyo asara pamakuwa apo asina simendi Akauya sekuru uyo haasi kuya wakauya iyena wakaomawo ndiye akauya asi kuya kwaakaita wakafewa uyu manje azi handidi kuenda naye baba kuti ngomamhamba wozonditsverudza mozambique wabva achiuya iyena zvakanaka kwakugadzira makuva edu aya naye makuva aya apera hino kusvikira izvozvi izvi zvakandiomera wakuru kwiri ndinaye Kwiri yandinaye iri kunyanya kunditi swinyisei pamwoyo pangu papa ngeyekuti imwe mwauraya munhu wenyu kwatati kwazowana wacho ndimwauraya. Tingauraya here mai edu vanhu? Ipo napo munandifunda zvakanaka kuti tingauraya here mai edu zvekuti zonda idai anga asakafa bamukudire waita nyaya iyi mwaiona zvaibuda pano hino zvanaka ngekuti nyaya yabuda zondai wacho afa mai saka ndo manake here ngatitaure zvinhu zviri smart pakauya vanhu vekabhokisi kotaura kumba yekuti tisakauraya mhaiyo dii vanhu vekabhokisi ndini ndakauya komudaidza here kuti uyai mwotaura kuti kwazi tisu takauraya mhaiyo Ndisu here nda ndini here ndakauya kwamudaidza kuti ana sekuru iye mutaura kuti tisu tauraya mhai wenyu. Handini. Asi nhasi uno nyaya yakubuda kwamunyuki ana munyuki vari kuya kotipirana kuno. Vanhu vari mwanyamukwarira muno vari kutaura kuti kwazi iwewe muri kuziva here kuti vanhu vekwamunyuki kuti wauye munyika muno nemamuzika uri kuenda kotokonya vanhu vekwamunyuki. Kuti vanhu vekwamunyuki wewe endai mworipisa vanhu vekwabhokisi. Dii ndizvo. Ndizvo here izvozvo? Isusu hatizive kuti mai mwadzinga yanzvadzi. Eh. Mabvumba wako mwanyangwarira muno kutaura zvisina nebasa zvisina nematuro. Ah, mamuzika ndiye uri kudaidza vanhu vekwamunyuki iyo. Kuti endai motokonya vanhu vekwamunyuki kuti kwazi auye wavhuise mai avo muno. Inini. Munataura zvino zvine risini. Vanhu vemuno mwanyangwarara. Musataure zviro zvisina basa ba. Kutaura zviro zvemahara hazvina kumira zvakanaka. Kuti mwaifunga kuti vanhu vekabhokisi vachauraya futi inini zvakaita tete wavo havachatiurayi ba ngekuti waonai wakutoripa ngozi. Kana mukavapa mari kuti urayai munhu havachatendi kuuraya ba. Voti watoona kuti zvakashata kuuraya munhu. Havachaurayi futi. Kwasha, une chekutaura here? Uya pamberi, uya apa, Kwasha. Ndakakotsa mbuya wangu ngerudo rwangu. Ndakakotsa mbuya wangu ngerudo rwangu. Nhunzi dzakaita nhunzi ipona nhunzi sorry. Nhunzi kuti ngono. Asi andina kutiza ba. Ndakachengeta mbuya wangu nenda kuti ane mwana wake. Dai ndakashinga kuti ha nebasa nazvo ba. Asi wari kundishorawo futi ana tezvara wangu wari kundishora. Wari kundiona fanike semwana ini kudai asi asi zvakashata hazvina kunaka ba. Ndakachengeta mbuya wangu zvakanaka. Ndoda kuti ana sekuru ati rugare rwakanaka. Matenda mhosva yenyu very good. Ndinotenda maningi. Maona. Uri mbuya wangu unotendawo maningi ngaagadzirewo ana sekuru agarewo zvakanaka vasaitawo futi shungu kuti hawachazwi kuti a ah, mbuya uya ndiye ndiye uri kuuyazve aa kuti matoripa ana sekuru imwimwi zvakanaka mbuya hachauyiba kuti auyawo zvinonga zvava zvimwewo mazizwa ana sekuru pane panda kukubvunzai tete uyo akaitirwa chenura here ndizvo basi Takambobika maheu kumba kwedu kuti iriyo chenura yacho peno takambobika mahamba kumba kwedu pakati pora pedu apa kuti iriyo chenurayo nokufunga ndiyo here yakanga yabatwa nani njera yacho sekuru sabhokisi rakaya kumudaidza pano nyakuuraya wacho achizivi kuti njera iwako yaro kubata kunga usina unga zvakandozere peno endai mwogadzire eh, hanzvadzi yangu iyi mudhara uyu wakabata mhoo yake yeng'ombe akauraya pamhamba pacho ipapa avanozobvunzwa mangwana because ane nhoroondo yakati une yakataura ane akataura yekugadzira mai vake because akauya panapa tichiti doo mangwana akauya akaswera panapa akasara pane nyaya bhinya racho rakauraya moti uya ubate njera yekuchenura munhu wawakauraya nyamanza pari sei apa ye Vakabhenda. Ndiwe kaone kachikoro kakati mm. Kanoti funde kanoti funge semukurukota zvaanotonga dare. Eh, taurai tinzwe. Tinotenda. Zvisinei, nguva yapera, vanhu vanofa nechando, ndizvo ka? Tichasangana nguva inokodzera. Tosikinya. Maina nzara. Wana bhokisi. Vanhu vari kuchema mhamba hawana kudhakwa ba.